Production. Vibes are original. Gani wamuziva yere uya nonyepera ukuda staera wamuziva yere uya anokupiga nema manje nasi ndomukuya ndagara novaziva mapati mind varowanehana kuvhunduka ziyevhikangara novaziva demdosa bad mind demabad pachirungu toti shit ndagara novaziva mapati mind varowanehana kuvhunduka ziyevhikangara novaziva demdosa bad mind demabad pachirungu toti shit avatiziye ndosaka vachihumana vanefiye ona mhosva vakupumana tumasaira tawondo tekujumira zvakashata ndozvavanongotishuhira vaudzetine hopo mastaira vozhajawi zvavanotaura zvese nenhajawi them no fi badder than we. Inna them mind that's where them badder than we. Ngara novaziva mapati mind varowanehana kuvhunduka ziyevhikrai. Ngara novaziva them just a bad mind. Them a bad pachirungu toti shit kari. Ngara novaziva mapati mind varowanehana kuvhunduka ziyevhikrai. Ngara novaziva them just a bad mind. Them a bad pachirungu toti shit kari. Let me emphasize my fresh are infinity. When me nana dino kaitwa ne Holy Spirit. Kuhopo mastaira pestendini izozo mazijaira staira mjini Mr. International me rate myself that's why me say original pataka tanga vaibvunza zvinosvika kupi but right I know wona ndava paki ngara novaziva mapati mind varowanehana kuvhunduka ziyevhikrai ngara novaziva them just a bad mind them a bad pachirungu toti shit kari ngara novaziva mapati mind varowanehana kuvhunduka ziyevhikrai ngara novaziva them just a bad mind them a bad pachirungu toti shit kari avatiziye ndosaka vachihumana vanefiye ona mhosva vakupumana tumasaira tawondo tekujumira zvakashata ndozvavanongotishuhira vaudzetine hopo mastaira vozhajawi zvavanotaura zvese nenhajawi but them no fi badder than we. Inna them mind that's where them badder than we. Ngara novaziva mapati mind varowanehana kuvhunduka ziyevhikrai. Ngara novaziva them just a bad mind. Them a bad pachirungu toti shit kari. Ngara novaziva mapati mind varowanehana kuvhunduka ziyevhikrai. Ngara novaziva them just a bad mind. Them a bad pachirungu toti shit kari. Let me emphasize my fresh are infinity. When me nana dino kaitwa ne Holy Spirit. Kuhopo mastaira pestendini izozo mazijaira staira mjini Mr. International me rate myself that's why me say original pataka tanga vaibvunza zvinosvika kupi but right I know wona ndava papi ngara novaziva mapati mind varowanehana kuvhunduka ziyevhikrai ngara novaziva them just a bad mind them a bad pachirungu toti shit kari Production. Production. Vibes are original. Gani wamuziva yere uya nonyepera ukuda staera wamuziva yere uya anokupiga nema manje nasi ndomukuya ndagara novaziva mapati mind varowanehana kuvhunduka ziyevhikrai